Church of Christ. Zita rangu ndinonzi Roda Mirimi, ndinopindira paMupakose Church of Christ. The following recording was brought to you by www.churchofchrist.co.zw. Gaindi torenguva ino nemukana uno tisvike pa tinopinda mukati meBible class yedu. It's a continuation yeBible class last Sunday yaiti iyo technology and social media. Technology ine zvakanaka, ine zvakaipa zvatinogona kunge takambosangana ndizvo, zvatinogona kunge tichisangana nazvo, uye zvekare inewo zvakanaka zvainogona kuti mukati menguva ino, sezvo iriyo nguva yatiri kurarama mukati mayo, zvakanakawo zvekare kuti tisvike patinonyatsokuinzwisisa nekuiziva kuti ndezvipi zvatinofanira kuishandisa uye ndezvipi zvatisingafaniri kuishandisa. Varipo here vamwe? Vamtero mazvita henyu takataridzwa zvekare. Pane zvakataurwa mukati meshoko raMwari kubhuku nderani zviya, bhuku rakataurwa nezvaro Genesis chapter 6. So vasati vaenda kuchapter 6 vakataura kuchapter 4. Chapter 4 vakataura nyaya yani Cain na Abel. Vakatsanangura kuti kudii panyaya ya Cain na Abel. Wakati iwo Cain auraya Abel, anobva oenda kunyika yainzi no aenda ikoko. Hapane vakuziva vanobatsira zvakabva zvaita sei aenda kunyika ino pakutsanangura vavakaita. Mazvita henyu toenda kuna Genesis chapter 6 vakataura kuti kudii. Mwari wakanga wachizviziva kuti mukatarisa bhuku raGenesis rinotipa nhoroondo yekusikwa kwezvinhu zvose. Zvinoreva izvo kuti Mwari vaive very accurate pakuita zvinhu zvavo. Vakutaura kuna Noa kuti unofana kuvaka ngarava. Akapiwa nemameasurements ekuti aivaka achishandisa mameasurements iwayo. Akapiwa kunzi unofana kushandisa muti type yakati, ndo yaakashandisa. Zvoreva izvo kuti dai asina kushandisa type yemuti waakataurirwa, pane zvingadai zvakadini zvakaitika.
takaona maadvantage etechnology. Pane here vachiri kurangarira mamwe akataura maadvantages etechnology? Hanzi yakanakira vako technology yakanakira kuti awo inoredusa simba raunofanira kuisengana pabasa, inoredusa ndima. mazvita henyu. Hanzi inorerutsa simba, effort yaunenge unofanira kuisa. Ko chimwe zvekare vane muenzaniso wakapa muenzaniso wekuti kudii? Mazvita henyu. Vakataura nyika yeJapan kuri kugadzirwa motikari. Zvikanzi panenge pari kudiwa vanhu 1000 panogona kushandiswa vanhu 20. Vanongoisa ma raw materials acho panzvimbo 9 poshanda ravaiti robot rekuti rinenge richingopika ropika uko richiassembla rega. Zvoreva izvo kuti pane zvekare disadvantage yatatoona iri inogona kuvapo yekuti pari kudiwa vanhu 1000 kuti vagone kushanda pareduced number pane vanhu vangani 20. Saka zvoreva izvo kuti vamwe vatorasikirwa nemabasa. Another advantage futi yakataurwa nezvayo zvakawanda zvatakaona nekudzidza kubva patechnology. Regai tipfuurire mberi tichienda pasocial media. Social media vazhinji vedu tinogona kunge tiripo uye tine zvinhu zvakawanda zvatinogona kunge tichiona, zvatinogona kunge tichidzidza, zvatinogona kunge tichirarama mazviri. Pane kuexchange information pasocial media nema-ideas. Asiwo zvekare tikatarisa social media ine zvimwe zvayakanakira koita zvimwe zvayakadini zvayakaipira. Tingave ma-platforms atingatiwo ma-social media sites angasvika mangani kune wangaita ruzivo kana kuti amakamboshandisa kuti inini ndakashandisa akati kana kuti andinoziva ndeakati. Zvobetserawo vamwe vari muno kuti vanogona kunge vamwe vasingaizivi, pamwe anogona kunge yakachipa kudarika vari kudini yavari kushandisa. Toda kungotaura ma-social media sites atiine ruzivo nawo. Vamutoro ndikati tikotanga newhatsapp yatoziva. mazvita hei tikoita instagram, WhatsApp, instagram, Facebook, twitter,
chire unebvute yako kunzi telegram futi yako futi inonzi telegram akawandisa ari more than anogona kudarika 21. Kune YouTube, kune inonzi iyo chifuti asati ambosvika kana kutenga TikTok. Hanzi kune inonzi TikTok. Koimwe kune Zoom, kune inonzi Your Mix, kune zvingare inonzi chi video. Vari kwavamboiona vamboshandisa yekuti uda kutaura message ukaplaya foni yako iyi inoburitsa video, iwe uchitozviona uchirekodha message, wobva waitumira ari kunoivhurawo, ari kukuona wachitaura, akutoresponda paari kuitawo video, uri kubva watomuona achitaura, yakutodzokawo kwauri. Imwe zvekare iriko inonzi chi dzakawandisa 21 patena dzisati tasvika. Wenzi and the 2 ndizvo 2 Kune imwe inonzi webinar, mukanozvitsvaga munogona kuzviona. Anaitounza kuti mayuthi ndomauti anenge achitsvaga information achitiudza kuti kune akata musingazi avati kutaura vazoziva munozovatera ikona kuti vari kutsvagei ikoko kungoritaurwa nezvei. Kune inonzi iyo live found, kune imwe zvekare inonzi iyo messenger. Dzakawanda mozonotsvagwa dzimwe dzacho dzasara nai. Taakuda kuchiona isusu taona kuti akawandisa, asi pane zvinhu zvatoda kuti titarise panapa zvinogona kutibatsira kushandisa social media. Toda kutarisa zvayakanakira nezvayakaipira, tiri kungotarisa maadvantages nemadisadvantages. Kana tabva ipapo tochizodzoka mushoko raMwari kuti tione kuti isusu pane here payakamboshandiswa yatiri kuti social media yatanga izvezvi here kana kuti yakatanga kubva kare. Pamaadvantages tinogona kuwana pakushandisa social media, inoita iyo inoricha a large audience. Ndo advantage yekutanga patinoita kushandisa social media. Uye zvekare panove ne direct communication with audience. Chimwe zvekare chatinogona kuona ipapo, inoita allow you to build your own brand pa social media ipapo. Communication is faster as compared neyakataurwa naelder iya yekunzi kwaitwa mbino yaifamba kuzoona yosvika, asi tiri kuti isusu social media ipapo unotoona munhu kuti ari online haasi hake kupindura, asi atorichi kana akutopindura toona kuti hazveshuwa akutodini akutopindura. Uye zvekare inoita kuti preaching iite made easier
kuparidza, kukurudzira pamwe munhu unogona kunge usiri kuona, wotaura naye kuti nemhaka yei usiri kuoneka, because pauchada kuti regai ndifambe kubva ku-M kunosvika ku-O uko, ukashandisa social media munogona kucommunicate. Akutokuudzai kana asangana nedambudziko, takutoziva kuti pane dambudziko raasangana naro. Uye zvekare panove you can create organic content. It's another advantage yatinogona kuona pa social media. Pane mamwe here ma-advantages tinogona kunge tiinawo ekushandisa social media. Online unogona pamaplatforms akasiyana-siyana uri kwauri than kuti ndinosenga chinhu ndoenda kumaketi pamwe hachisi kutombotengwa, hachisi kudiwa, but apa uchiona kuti munhu anoto kuti aunosupply kana kuti muri papi akutotsvaga otouya. It's easier kuti chinhu chispread kuti nenge ane chakati chiri kutengeswa. Mazvita henyu ndimbodzoka ivo Easy to find information. zviri nyore kutsvaga ruzivo rwaungade kuve narwo. Wangani vanoshandisa social media? Vamwe handizivi kuti kuneta here kusasimudza roko nai, asi ndogara ndakataura navo pasocial media nai. Tiudzewo maadvantage amunogona kuona neamunogona kuziva anowanikwa besides ataurwa esai. Tafadzwa. Consumption yechinhu inokwanisa kuita effective pakuti tikatasangana kuti semushandisiro kana kuti wechinhu chakaita self-video kana ine zvairi kukudzidzisa yasiyana naticha wekuti paanoenda kumba kwake waenda kumba kwako matoparadzana. Video chero yakauploadwa muna 2009 kana iripo paYouTube, nhasi unogona kuiona, mangwana unogona kuiona, kuswera mangwana unogona kuiona, uchiiona the same video kana ine zvairi kukudzidzisa, zvairi kukuinstructa, zvairi kukuratidza, ingave yebaking, ingave rechii. Ticha wacho ari muvidhio unaye even after atofa futi, vidhio yacho inongoramba iripo achingokudzidzisa zvaakakudzidzisa muvidhio. Inoti akapreservation ikapo peni. Zvita Nguvano yepandemic kudzidza ive easy. Kungoti hazvo maybe muZimbabwe nekuti hatina ma-resources, but in other countries yava a lot easier because tiri kunzi musaungane nenyaya yekuti tinospreada handiti chirwere. Saka vanhu kune vamwe vanhu zvato kumamacountries vari kunyatsoita online learning iri effective and vari kutonyatsodzidza. Unlike isusu hedu kuti haisi kuzoapply everywhere nokuti vamwe havana ma-resources. Saka iri kubatsira pakucontaina the pandemic pakutomboita kuti iite seirireduce. mazvita henyu kozvinhu maadvantages. Pane vanhu vanoti vati kana vasina kutaura iva vanisi kuzogara pasi. Ndichakuudza kuti vanhu ivava vataura kana vati havana ndozogara chi, kana vasina handigare pai, handigare pasi. Alright, regai tiende pama-disadvantages esocial media. kubatana pakati pemhuri hapasisina nenyaya yesocial media.
kubatana mukati memhuri hapachisina nenyaya yesocial media. Mungawedzere futi kutsanangura. Hapasina kukurukura nekune vana kana baba vamwe vakabvumbasanika pafoni yavo, vana vari pamafoni avo pataimu yemhuri chaiyo haichawanikwa nenyaya yesocial media. Mazvita henyu hanzi nguva chaiyo haichawanikwa yekuti tinongotsveta zvatinoshandisa kuenda pasocial media tombokurukura semhuri. Baba vabva kubasa vachimirirawo kudya vanenge vakatarisa pafoni yani, mai vachibika dzimwe nguva mapoto achimbotsva vachitarisa pafoni yani, vanawo vamwe vakazvivharira kwavoko vachidini vozongodedza kunzi iwe imbo yakunokani. Pane vanga vakasimudza roho. Ndatinogona kuspreada zvinhu zvekunyepa social media bcause tikambonyorwa chete tinogatanga kufamba hapana anozotaura kuti ndechekwaderi kana kuti aipi chinenge chaakutospread. Mazvita here hanzi inospreada manyepo very fast within some minutes anenge aenda kana kunze kwenyika anenge asvika. Kuchizotsvaga kuti ndiani ichokwadi here. Zvakawanda zvaitika, vamwe vachinzi vafa social media otozobuda achiti ndikumupenyu ipi. Zvakaitika kwakawanda nai. Kana uchitozvifambirwa zvako wakangopfeka kamwe kamupfekero kaya vanobva vakutora kavhidhiyo uchitozvifambira zvako kobva kapostwa pachi. Hauna kumbotaurana navo kuti nditorei, vangokutora from nowhere waakutotenderera pachii, vobva vataura kana kuti tamuwana kunzvimbo yakati apa hauna kana umbokudini. Vamwe vacho vanogadzirisa inonzi background poiswa zvimwe zvinoiswa ipapo zvekuti unototi ine bad influence, especially to youth. They are the most affected because zvavanowana pa social media, most of them want to imitate or to do or to experiment on what they've seen on social media. Mazvita henyu hanzi inoafekta zvakanyanya. Handizive kuti ishuwa here tikati kumayuth, because tikatarisa dzimba zhinji dzaparara dzimwe dzacho nekuda kwemasocial media iwaya. Chikuitika ndekuti vanhu vakuwanana pasocial media havazivani, hakanamidza kuti uyo ari kwacho ari kuita nezvei, uyo ari kwacho ari kuita nezvei, vanodanana pasocial media votoroora. Saka zvinhu izvozvo kwavanozogara vese mai information iya yataurwa iri kuita easier yekuti vanhu vakonekta pasocial media vabva vataura kusvika pane rimwe level rekuti unototi munhu uyu ndaona fesi yake ndiye here, but pamwe pacho wotozoona kuti haasiriye. Vanzi chiuya tisangane face to face, wotoona kuti ndaiti ndiri kutaura nemusikana iye ari mukomana, ndaiti ndiri kutaura nemukomana iye ari musikana. Pamwe wotonzi imbotumira kamari, wobva wamutumira uchiti ndazviwanira.
apa mukomana zvake ari kutorova zvake chii akaisa kaprofile pic kemusikana ichatanga zvakanyanyisa ichiri kunyanyo kufarirwa nevanhu vakawanda. Vazhinji vakanyura nazvo naiko nanhasi zviri kuwedzera. Pane zvakawanda zviri kuitika pamasocial media. Ndinoda kudzokera papoindi yababa ropa yekuti kumayuthi zviri kunyanya nekuti pari kuita exposure iya yanzi yeinformation yese iripo handiti. Saka pane zvinhu zvokuti kana uri pasocial media zvinhu zvinongoita pop up, panobuda zvinhu zvakawanda wanda, of which tiri kuti pamwe kana uri an adult kana kuti munhu mukuru pambacho you know kuti takabva neko kumunga hakunaipa, but nenyaya yekuti experimentation the rule of adolescence vanenge vane curiosity kaike kuti sei zvichirambidzwa sei, let us try, ngatimboedza. And ava manje havakwanise kuzvicontrola like isusu tiri kuti waakuziva munhu mukuru ari kuti it's nothing, but ava they end up vaakupinda muzvinhu zvisiri zvezera ravo kana kuita zvinhu zvisiri zvezera ravo. Mazvita ino kazhinji kacho tiri ipapo vamwe vari kuitwa lu nevechikuru because wanoziya sekutaura vanenge vachiti takabva neko kumunga hakuna chinyi tumatricks twese vanotudini vanotuziya, vanozama kutushandisa. Kana vachinge vashandisa isusu vacho tosara taexposed nekuda kwekuti hatisati taapa level yacho yekuti tigone kuita zvinhu izvozvo. Saka ngatimbodzoka ipamati wechidika. Technology ndozvairi kuda kuti vana vave nemafoni, vaenda kuchikoro vanobatidzirwa wifi, tumasocial sites twese twatuya vanotuziva, vachidownloada vachiita sei, akatarisa friend yake ona zvadownloada. Mukristu asangana neasiri mukristu, uyo asiri mukristu uyu ane zvaari kudownloada zvisingaenderane nechikristu, but uyu paari kutarisa achizviona anopedzesera ane influence yekuti ndoda kumboona kuti izvozvo nemhaka yeyo achizvidownload zvakanakirei zvakaipirei haanogona kusazviziya, asi nenhau yekuti pane maresources aripo yekuti pawangoda kunobaya uchiti download hairambe. Vamutep social media ine unlimited restrictions other than zvaitaita kare kuti nemuri magroups zvatodara pachechi pano vanasekuru vanenge vaina zvikuru achitaurawo nenyaya, vanambuya vaine vamwe vachiitawo ngano dzavo. Saka iko zvinotese tinongokwana wedha mudiki kana mukuru tinongowanika tinongokwana kana muri muwhatsapp kana muri muinstagram kana muri muchitese tinongogona kukwana wedha mwana mudiki kana munhu mukuru, havana limited restrictions. Mazvita iyi even the attitude yatinogona kucommunicata nayo handizive kuti munhu wandiri kutaura nayeyo mukuru kwandiri, response yandiri kutaura nayo pasocial media nekunge ndiri kutaura naye face to face yakadini yakasiyana. Ndinongopotsera a word handinei nekuti pane vanhu vakuru varipo kana kuti pane vadiki, ndongoti chero zvandadini zvandata vako ndozvakataura kuti aicontrolled. akawandisa vatino chimwe chandakaona chiri musocial media, it's addictive. I think takambonya kuti nyaya yeaddiction pataitaura nyaya yedrug abuse, but if there is one thing chitori
very addictive kutopfuura mamwe madrugs isocial media, to the extent yekuti ka ukazonyatsotarisa hatirori day rine 24 hours. If you want to be honest with yourself, unoona kutozomboita paunocalculate kuti of the 24 hours dziri muday, handiti ka, how many hours have you spent on social media? You would realize kuti the largest part of your day is taken by social media. And kwete kuti unenge uchiita zvinhu zviri productive pasina ukadazvibvunza kuti okay, saka ndaita an hour so far ndiri paFacebook, what have I learned? Ushayana 1. What have I gained? Ushayana 1. Chaunokwanisa kutozongonzwa kuti foni yako yakutopisa bhatiri nokuti iri overuswa, right? Nokuzonga kuti pamwe data radini rapera, ndio ringatozokubvisa ipapo. But chaunenge wawana pa hapana, unenge uchigovhura nekuvhara mapicture evanhu nemacomments evanhu hapana. So it's very addictive, and if not controlled, and if we are not careful, tinopedzisa vamwandi zvimadzoi nayo social media. I remember last week, if I'm not mistaken, pane mumwe munhu akatorovera pamota yangu, indakazoona kuti uyu munhu kani akaisa maearphones ake munzeve, ane zvaari kuona asi tomboona zvikuitika, saka ndakamira tobva ndangoisa mahasa ndamira mota yake, akasvika kurovera pamota akamira kusvika zozobatira pamota deo tanga uringaringa kuti tobva pfuura tobva ndaenda. Saka unenge usiri munhu who can control, your actions or whatever you're doing. Social media inenge iri in control of you. Saka we need to be very careful. Yakanaka ingatidzidzisa zvakawanda, asi iri very addictive, and it can take the whole of your day. Usina kana one thing chiri meaningful chacho. Zvita henyu tawa social media inokonzeresa kuti tizochiva malifestyles evanhu vatinoona from within the country and outside. Vamwe vataziva kuti mari dzavo vanozowana sei, vanoshanda here kana kuti havashandi. Zvinozopedzisira zvaita kuti vamwe tigona kana kutoromba chete through social media. Zvita henyu ndingakuwedzera kuyarakautaura panyaya yesocial media, handii takamboitaura zvakanyanya pagroup remayouth. I remember tafadzwa achiti one thing chiri chatofanira kuziva zvakanyanya pasocial media ndechokuti chinhu chawaposta pasocial media kana painternet you cannot remove. Chero ukazozviona kuti this is wrong, handika, you cannot remove it. Then my social media platforms ukasubscribe kujoina pepo, handika, unozoona kuti wakuona kuti zvawakutumirwa zvisizvo, handika, haina option yekuita unsubscribe. Saka iri email unoona yakazara notifications, email, message, short, kozvikwe, but hapana option yekuti chii ndichibuda, hapana pasina option inenge iripo ndeyekuti sign up, handika, but unsubscribe hapana. Saka tomo zvato pauri and uchararama nazvo. Then I remember tafadzwa chipamwe example yekuti ane friend yake yekuti akaposta something on social media. I think that was 2015. But then recently I applied scholarship. Handika, atoti zvaita the last phase yekuti achiwana scholarship yake ndobva pane zvinhu zvakaposta pasocial media 2015 musi wakati muna October. Handika, it was against our beliefs isusu as an organization. Saka we can't give you a scholarship. Ari kuposta chinhu chari kuzimbabwe, ari kutozoapply scholarship yokucanada. Ndokwaakubva kuti in 2015 October wakaposta iwewe against this, but isusu ndo zvatinobhelieve. Saka
It's unfortunate, yes, you have met all other requirements, but because of that, we can't give you the scholarship. So we need to be very careful. Could teach our post on social media. Don't understand about the social media. You know, I remember technology and social media is growing and is now even controlling a certain percentage of the way we do business. One recruitment apply okay, Tawanda Tinofa. One day that a Facebook panel are you put a Facebook Tawanda Tinofa. Who value who vow and no post type up. And you know, cheetah, and you know, fire. What I think I can do. A lot of places that you would have, but yeah, she perfect, Pagan Gazona, and who would you get part of our family. Saka, we need to be very careful on social media. You know, destroy it. More than it can build. Can be careful. And one much of our way, one that we share of social media. One of what Saka will that he or she exists. That's not over Facebook. Saka, what do I do about you? I was speaking to a friend of mine. I talk about digital marketing. Saka, digital marketing knows who takes up on social media. Saka was no one who see for social media. Saka is not take it on WhatsApp, or Facebook, or Instagram, or Twitter. Saka over now see for knows who take it up. Saka, how does the change what say? Saka, it's very, very difficult, but we need to control it and say, yes, I may need to be for social media, but can I teach and teach and teach and know it. The guy whenever I got those questions, they say, can never use take it around. I can't phone it out. To knock it outing, you would go Sangana and show my way. Tichikura Tora Masema using COVID, no. The Shibita Tingai Saka Takachusa would be very ready, River Chitungwiza Church of Christ. No good Atakalan Chitungwiza, all the way to the Anuita, or games are Anuita and that. Katakana, from Kawa, we go to on a space, to keep our solutions to talk on Peter, semi. It's social media. The other second, the guy, Wakanda Zulabachi, for Facebook. For Instagram, what is that? Which are things are my Sunday school, my youth and life, I can ask how things are going to find. Which is good. But if we abuse it, if we are not careful, the good part of social media may not be seen. It should destroy our opinion. Maybe I'm tell what certain that thing that goes to the but social media do not, kanganisa zvakare our social life. Kuti kunyangwe pari muri mumba amusisina nyaya, kunyangwe vanhu vakakwira mukombi, you realize kuti unotogona kusvika kana from yetu mutare, usana kutombonyatsotarisa kuti munhu wakagara naye pasaidi akaita sebhozi everyone angori pafoni pake arikuita zvaanoita pafoni pake. And also kuchaona kuti unogona kukanganisika maybe emotionally nekuti pamwe uchatarisa mafriends ako wakaenda nawo kuchikoro vese maybe vari kuposta mamwe mastatus ekunge vane chimwe chitanho pamupenyu, pamwe achitotorwa mapicha, anotorwa picture akapfeka maybe hembe zitori dzake omira kana pamota yasekuru or mueva achiposta mamwe kamwe kafancy lifestyle achiposta ari kuhotere kwakati kana kuti ongomira pamwe pabuilding wotongoposta pakati nzikana muno mutako whatever. Saka iwo uchiona maybe zvese izvozvozvo uchafila kuti maybe vamwe vese vandakaenda navo kuchikoro kana kuti mafamily members angu kana shamwari dzangu dzirikuita senge dzine kamwe kaupenyu of which maybe in reality hakasviriko. So maybe we need to also be careful kuti kana tichiona tongoziva kuti sometimes hazvisi zvese zviri kupostwa zviri zvechokwadi. Zvita here mamati pamwe musoro pasezese apa pasera zvibatudza dzekuvapa pane loni yakaiswa every day aparezi kusvika vanhu vachisisotorwa mafoto vakamira ipapo vari mumaruva, vamwe vari pagedhi, vamwe vanozama kana kukwira pazvimanhirikini zvazva
vachiita ngepani vobva vanoposta nai. Saka waona zvinhu zvakaita saizvo zvaizvo kuti ende ukamubvunza dzimwe nenguva zhinji dzacho anobva ati ndeaniko ameno zvaanotaura kwasara chimwe chaipira ndinoti yakonzesa vakuti macyber crimes cyber nenzira dzakawanda dzekutsangamura mhero dzinosikangana yaane kuti yavatoti wo cyber wo inoti yekuridzira kuti no mazvita zvese izvi zviri kuuya kuburikidza netechnology nesocial media. Saka isusu tinofana kuve vanhu vakangwarira kuti hongu yakanaka, asi zvataenda pairi ndezvipi zvaringati ivhene vanhu vakatsvaga information pamusoro pangu inini ndavapa yandavapa, asi vanozviziva kuti aiwa regai timboenda timbonotsvaga ipapo vane wani zvavakuwana zvacho zviri totally different nezvandadi nezvandataura kana nezvandinofungidzira kuti ndinoita. Saka zvakanaka zvabva zvandirangaridza preacher pasocial media ipapa akaposta kavidhio clip akangokaposta achinzira kati aida kuposta kune rimwe group ndobva aita mistake ndobva akabuda pagrupu rekuchechi akatopedzera ati what type of preacher tingashanda naye sei, zviri nanani nani aenda. Saka zvinoitika kuti zvavanenge vafungidzira kuti ndiri kusenda kushamwari yangu zvinongoitawo nemistake zvobva zvaenda kumagrupu ake ese ende hanzi chavaposta chiya unogona kuti zveshuwa yangotsika pavanoti ndonga hapana atadini aiona regai ndiidirita, asi pane vamwe vangoti ichingotsika vatoidini vakatogarira izvozvo vanzi vanoswera kwai pekuti hayangopinda bedzi vabva vaiona ende vanoziva zvekuita nayo nokuti vanyangogako kati vaibvisa wazoita sei. Vamwe ndo vanozoti kana vasinavo kuiona kuti chingo chamabva makumidza kudzivita chamamasenda ichocho chimwe chatofani vanhu mukataisa maversions aakumamwe whatsapp chero ukadhirita handiti munhu anokwanisa kutoona wadhirita zvacho iwe chiwadhirita kueveryone handika but ndatozopindawo leta zvangu ndonoti hapana chadhiritwa ndokwanisa kutochivhura kuti chiko chitamboiswa chazozvii. Saka nguva social media yacho inenge ichitomhanyawo nesu handika pamwe taipona nekuti yakangarisa delete handika but iyo yatoenda pamusoro yakuti even if you delete ane interest can still see. Saka una wadi zikawaida pataurwa pamwe naida kuti tofanira kungwarira futi pataurwa pemacyber crimes zvinoitika pasocial media sezvabatwa apaika for as long as chinhu chaienda painternet chinhu ichocho
achitasimucontrol yako zvatopera. Chero wozosara wadelita, chero wozoita sei. Mukatarisa Facebook chaiyo, kune mamwe masites ane system yekutora zvinhu zvepafacebook omba azvikipa. Saka iwo wazvidhibhita ikoko, izvo zvinenge zviri ikoko zvaketchwa elsewhere. And then pacybercrime pane zvinonetsa zvokuti privacy, mukana kutarisa privacy is the most expensive thing chaveko mazuva ano, kuva neprivacy. Unfortunately, at the same time ukanyanyaita private hauchakwanisa kunge uchiwana chero basa rekuva musikana wamumba, chero basa ripi vokuti tone Facebook zvamuchitaura kuti tone Facebook yako woti handina, hapana nda kuhaya munhu akadaro. Vanotokutya kuti unayo ende uri kutotinyepera, ende zviripo zvacho ndozvawatya pakutiti hauna. Saka privacy is the most expensive thing pakuti pane vamwe anotendera, pane inoti get 20 gig free econet chi, haisi official econet system yainenge taura kudaro. Pane vanhu vanoita inonzi phishing, kutonatsoraura vanhu chaiko, kutoraura vanhu kutovatora zvaunoita ka inasandaikilika but muziro wandinoita zvinhu zvakadaro. Pane zvimwe iyo handiiklike because ndozviziva, but let's say waklika kudaro inokutora yoti right kuti uwane mamegabytes aya atataura emahara, enter your name, iwo enter, ndonzi Samantha Dube, onzi enter phone number yako, iwo enter 0772 unyora phone number yako, onzi alright next, onzi tipo address yako, kuti alright address yaita wotaura ndogara muemu. Saka zvinoitika ka database dzevanhu vanoita inonzi phishing, iye ari kukubira doesn't necessarily know what to do neinformation iyoyo. Vanokipa information yako kuti ndane database revanhu vemuzimbabwe either ma-thousands atakutaura kana ma-millions, ndane 5,000 names, phone numbers and addresses dzevanhu vemuzimbabwe. Then they go with those inonzi black market, not black market yekutengesa zvinhu zvabuda mushoko. Pane black market inonzi black market chaiyo yekuti chero maorgans emunhu ungona umatenga ikoko, ndio black market original. Saka then they go to black market and they say tine personal information yevanhu 5,000 ari kuida ndiani, iye ari kuida anoziva zvaanoita maiki nayo. Ndozvokuti mugona kana uzofonera kuti mbuya kumunda tine muzukuru wenyu ari kuuk ari why zita renyu ariwana kuya phone number yenyu aiwana. Saka tiri kutouya kuemu iko zvinoizvi ane passport yaakutumirai isurprise ningi, tine Mother's Day present surprise yamama vakarongerwa taakutoya nayo izvozvi. So why handi makaenta papa address yenyu, makaenta name yenyu, ende ungaramba sei munhu ane phone number yako anoziva first name yambuya kumunda ina nditoiziva, anoziva address yambuya kumunda. Saka phishing neprivacy ndoti ndakufana kungwarira kuti anything chakubvunza kana kwatokuamerica munhu andoramba kana kutaura gender yake, akabvunzwa newebsite kuti are you a man or a woman, andotsvaga pakatonzi handida kupindura. Why? Because habadi neprivacy yavo. Zvita hei ndinoimba tine zvinhu zvakawanda zvatinoramba tichingodzidza, zvimwe zvacho zvokuti tinenge tisingazivi nai tichingoti tikabvunzwa ndikuwana remhara rekai ndingotaura zvese ndodini, ndobva ndatokurumidza kutaura kwacho kuti vatondinonokera kozi rekuwhatsapp yapera ndakuda remahara. Saka but ivo ndopari kutorwa information yochizoshandiswa nedzimwe nzira dzisiri. Saka ngatirambei takangwarira. Pakupedzisira bhaibheri, Jesu akagona kushandisa social media kwenguva yaakararama. Pane here wangaziva kuti akaishandisa nenzira dzii? Ndoda kubata vanhu vaviri chete vakagara pasi, Jesu ndobata Paul, vakashandisa social media, vakaishandisa nenzira dzii?
kungoti hayo nenyaya yekuti pamwe kareko yaive effective, but ndiri kutaura kuti pakanga pari kushanda messaging yatiri kuita iyi, asi kuti Paul akanga ari kuzonyora zvake kuti even ari muprison the gospel was spreading, vanhu vachiita sei vachitendeuka, matsamba akanga ari kusvika ikasvika payoenda ichienda. Mazvita here ndo yakashandiswa naPaul. Aishandisa yekunyora matsamba kusangano rakati kuna nhingi shoko rechidini munakuenda pana yaJesu. Ndinoda kutaura yaPaul kuwedzera ipapo kuti yaitova nemaadvancements ayo yekuti I think ibhuku raRomans ratinatsoziva rinozotaura kunzi Thesaurus who is writing this. Zvekuti it means Paul aitosvika pekuti aine munhu waainaretera iye Paul achitaura akamira mumwe munhu achiita se achimunyorera futi. Saka yanga ine maupgrades yaitoita, yanga itori ende I can imagine kuti payaizotumirwa tsamba pane aitotumwa futi nayo. Saka isusu taakuiona akatogona kuishora kabati for time yavo kutoita munhu anotozonyora mutsamba yake kuti by the way mashoko amanzwa yandipo, asi inini satafadzwa tarumbwana iye ndeakabata peni ndaakuchikukwazisaiwo on top of kukwaziswa kwamaitwa naPaul uyo ari unareda tsamba yandiri kunyendi. Saka zvazvo zvitori kumberi. Mazvita koya Jesu Kristu. Shaum. Jesu mukatarisa kazhinji kacho aishandisa maparables, storytelling, izvozvo nekuti waiti wamuteera kuti avatsanangurire communication inyatsokusvika zvaari kuda chaizvo kuti ataure. Mukatarisa achiti ushe hwekudenga hwakafanana nezvakati, paanoda kutaura kuti zvandiri kutaura izvi anoda kuve zvakati ngaave zvakati, zvavainzwisisa kuti kana vachitaurirwa nyaya iyi vanonyatsokuinzwisisa. Kana vachinge vainzwa zvichavabatsira kuti vagone kuchengeta shoko, vagone kurarama mariri nekuda kwenyaya yavadini yavataurira, iri kufananidzwa neushe, iri kufananidzwa nekumusoro kudenga, kuti anoda kuenda ngaaite zvakati pakupiwa muenzanzi. Ngaindikumbire chiapese nani handisi kuwango vari munzira. Ngaindikumbire vatinoinyengetera namati kune mimwari vakatendeka mangwana ano nouya pamberi pausoro wenyu nowararanokuzivinikisa nzvenguva mari nokazirai vangusaziva panguva ino mwari tinogotsvaka nyasha kuregerofambe zvose zvatinokutadzirai tinosei mwari titarisa kunyanya nechidzidzo anga chiri pakati pedu kushandisa zivo zvino zvino nzvenguva mwari mukurarama pedu mabasa edu kunyange mukuparidzwa kweshoko renyu chaiko, asi chitibatsirai zvino mwari dzimweni dzenguva mukushandisa ruzivo irworwu tinokutadzirai bachitipai wisdom kuti kana tozvishandisa tigone kutibatsira kuti upenyu hwedu hugoendeka Kristu chedu mwari chigovandudzwa kuburikidza neruzivo rwakadai. Vakachingonyeketera mwari kuti notise guidance kuri sei kuti munyika yatiri kurarama izere nouipi, izere nounyengeri nezvose mwari zvinotikwezva kutibvisa pamberi penyu. Atinongokumbira mangwanana namwari kuti imi mugone kufamba nesu
mugone kuva nesu nguva dzose kuti tine chipi chatingaita tigochiita sezvamunodaini tigozadzisa kunyange shoko renyu. Akachingonyengetera Mwari kuti kunyange nevana vedu vanokura vari kuchikura munyika yakakombama, Baba vatungabirirei, Baba vachengetedzei, ngovavhura maziso, ngovavhura nzeve, zvikuru ngovapa uchenjeri nokugona kupatsanura zvakanaka nezvakaipa kuti upenyu hwedu sevana venyu Mwari hugoramba huri hwakafanira pamberi penyu, upenyu hwedu Mwari hugoendeka tichirarama upenyu husina kukutadzirai mukati. Ivainesu Mwari kunyange anoda kuBible class iyoyi muprogramu yese ichiri pamberi pedu, tamba tichimutumikidza kunyange nevachabata basa zvose Mwari zvikufanira mukudza tarei. Tinyengetera Mwari panguva ino pakati pedu vanga vapo vari kurwara vakaneta panyama nepamweya. Baba zvataungana sezvino simbisei, tikurudzirei mukati memwoyo yedu tigone kuramba takatarisa pamuchinjiko mwanakomana wenyu. Chivainesu Mwari mangwanani ano kana tipedza kusiya zvose muzita raKristu muponesi wedu. Amen. My name is Anenya Shatinova. I am a girl. I'm 6 years old now. Chirongwa chinochi mati unziwa neChitungwiza Church of Christ.